Kristu Jesu. Hapana akaru wanemi, Jesus Christ akakunda. Makaru wakuruva kwakanaka, makatakura kururama mamuri ishe. Hondo dzese dzinoruiwa nemi Jesu Kristu. Makakunda satani pamuchinjikwa. Ishe Jesu makatuka kusvipirwa mate, kushorwa makabaiwa ishe. Makaiswa mavanga mashanu mumuviri menyu nokuda kwedu. Ishe chinangwa chenyu chiri chekutiponesa. Isu taive takazara nezvivi, tisingakodzeri kunzi vana venyu Jesus Christ. Ishe makapfekedzwa korona yeminzwa nokuda kwezvivi zvedu. Imi makarurama tinokutendai Kristu Jesu. Makakunda satani pamuchinjikwa, mukanzwika muchitishwa pera. Makakwira kudenga mugere kurudi rwa Baba Jesus Christ. Makanaka, makanaka Kristu umukulungulu. Makanaka Jesus Christ, Jesus Christ. Makanaka, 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 makanaka Kristu Jesu. Tichiziva kuti iye wakamutsa Ishe Jesu. Uchatimutsa voisu pamwe chete na Jesu. Agotiisa pamberi pake pamwe chete nemi. Nokuti zvinhu zvose zvinoitwa nokuda kwenyu, kuti nyasha zvadzakawanzwa navazhinji dzivanze kuvonga kuti Mwari akudzwe. Saka hatineti, asi kunyange munhu wedu wokunze achipera hake, munhu womukati unovandudzwa zuva rimwe nerimwe. Nokuti kutambudzika kwedu kwakareruka, kuripo chinguva chiduku, kunotiitira kubwinya kukuru kwakaisvonaka kusingaperi, kurima muri Kristu Jesu.